Madoko madoko wana tenzi, wana sangwadzi, wana sekuru nowazukuru wemabuja dzauya dzomanhoko a 8 Chihwabvu. Hurumende nyasi yadokerera iri kumatare odzimhosva ichikwekweredziwa nomapato akasiyana-siyana. Hurumende yakwekweredziwa nosangano rinohwira kujekesiwa kwezvinhu zvose reTransparency International Zimbabwe kuti inofanira kubudisa pachena nokujekesa kuti mari yokuyamura wanhu wari kuvhiringidziwa nodzihwa mupengo wakawanikwa nonzira ipi. Mumashure emu, gurukota rezvemari rakange rati iro wakaseenzesa mamwe masvomhu akafunda zvikuru kuti wakete wanhu wari kupuwa mari yoyamuro. Chimwezve chawanga wachida kuti chimanikidziwe hurumende nodare ndechokuti waburitse pachena kuti zvipo zvese zviri kubva kumativi mana opasi rese zviri kuseenzesiwa sei. Hurumende iribe kupikisana nazvo kunyangwe zvawo wanga waribe kana chibodzi chawaita nozvazvo. Dare guru rodzimhosva rabvuma chikumbiro cheTIZ. Wamwe wakwekweredzana nohurumende kuenda kumatare odzimhosva ndowesangano remagweta anohwira kodzero dzowanhu munyika reZimbabwe Lawyers for Human Rights. Magweta aya anga achida kuti gurukota rezvoutano munyika ritsitse pokare kubvuma kuti basa rekuti wanhu wese munyika waongororwe dzihwamupengo njawo sohurumende. Mumwedzi wapfuura, waMoyo wakange wareketa kuti sohurumende wari kuzoita zvokuti waongorore wanhu wese dzihwamupengo. Chazosakisa matare apindire ndechokuti hurumende yakatanga kuda kumanikidza makambani kuti aite ndiyo basa rokuongororesa wanhu wese nomari dzawo kunova kuita madara hawo wachisiya basa rawo. Dare guru munyika rapa pokare mutongo wokumanikidza hurumende kuti iite basa rayo sozvinoita huku iri kuparira kutiyo. Bazi rohurumende rinoona mafambiro anoita zvokutengesiwa kwemapfuta odzimotokari kunyange nomasimba omagetsi reZERA rodzika mitengo yomarezinesi okutenga mapfuta opeturu kunze kwenyika. Mitengo iyi yanga yamisiwa kudzikiwa nokuti pano kaboka kowanotenga mapfuta ayo wochitema kakange kari kunyunyuta nomari dzakange dzichidiwa nokuti dzaipfikira wamwe panze. Maridzo dzakaisiwa pamamiriyoni aya mairi omadhora asi kureketa kuno boka riya rakazenge ranyora katsamba kuZERA kuti wave kubvumirana nomaridzo. Chawapa kuti waite chitenderere kudando tachiziwa ba nokuti waribe kupindura tsambambozha yomubvunzo tawatumira. Wamwe wasungwa waburitsiwa kubva kumajeri akasiyana-siyana munyika. Mutungamiri wenyika akaburitsa wasungwa wanosvika zviuru zviri nochidimbu. Bazi rinoona nezvemajeri nowasungwa riribe kujekesa kuti wasungwa wakaburitsiwawo wakaita mhosva dzipi asi takwanisa kuona kuti pane mumwe mudzimai aiita basa rokutengesa wamwe wanhukadzi mhiri kwemakungwa aripo pavanhu vaburitsiwawo. Mudzimai yu akange apuwa makore 50 okugara mujeri makore mairi apfuura. Izvi zvimwe zvezvinhu zvinohwadza wanohwira kodzero dzevanhukadzi pasi rese kuti wanenge waita mhosva kuvanhukadzi wasunungurwa waribe kupiwa kugara mutongo wavo zvakakwana. Wasungwawo wari kuburitsiwa kuti wagone kuderedza huwandu hwewanhu wari mumajeri panguva ino yodzihwa mupengo. Tonanga dzopasi rese. Nyika iri dzauriko nyika yedu yoitawo danho rokuburitsa vamwe wasungwa mumajeri avo. South Africa ichaburitsa wasungwa vanosvika zviuru 17 mumwaka uno. Zvareketiwa nobazi rinochengeta wasungwa munyika yavo ndozvokuti wanhu wakaponda wanhu pabodzipo nowamwe wakabhinya wakadzi nowana waripo ba pawanhu wari kuburitsiwa mumajeri mu. Zvakandodaro, pano kusha kuripo kuti dzimwe ny'any'a dzinogona kundokwanisiwa dzikabenuka kuoshungurudza wakadzisungisawo. Ishuviro yedu kuti wabenukiwa wanogosikinya tusvinu kuti wabenuka. Danho ri raitiwa zvokare kuti zvirerukire bazi romajeri munyika panguva ino yodzihwa mupengo. Ichokwadi kuti kuipa kwochimwe kunaka kwochimwe. Nyika yechimajeremani yogovera mupeta wawo pachena nokuti kuri kusaya wanotenga. Kambani inobika ukohwa ikweyo yatanda kugovera pachena ukohwa hwayo nokusaya wokutengesera. Kubva zvaisiwa mupfigwa ikweyo, watengi woukohwa wakaderera zvikuru zvabva zvapa mukana wokuti kambani iyi iite zvokugovera pachena mupeta wawo. Dai kuri kwedu machembere idi zvidhakwa zvaigopururudza. Bhangi rinofambisa budiriro mudunhu redu reAfrica reAfrican Development Bank rave nonyika yechimakumi masere noibodzi yave nochidimbu mariri. Nyika yeIreland iri kuBritain uko yakatengawo chikamu chayo mubhangiri icho rinoringira kuti chichaunzawo chouviri kwairi. Bhangiri rimwe romabhangi anobatsira nyika dzomudunhu reAfrica nomari yokuita zvakasiyana-siyana zvokufambisa budiriro dzawo. South Africa, Zimbabwe nedzimwe dzenyika dzakatombopuwawo mari zhinji nobhangiri kuti dziite zvimwe zvikamu zvobudiriro. Kureketa kuno, Angola ndiyo imwe yenyika dzakabva kupuwa mari mumwedzi uno wapfuura kuti ibatsirewo mabhizimusi maduku. Naiwayo masoko topedzera pano dzanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.